muri kutsvaga ni mama? Ndotsvaga mukomana wangu. Mukomana wenyu? Yeah. Okay. No, vari kutsvaga mukomana wavo. Ukaona mukomana akutsvagwa kunge mombe kudai. Anonzi ani mukomana wavo? Anonzi Tau. Tau. Blatau. Yeah. I love it. I love it. I love it. Tau. Now. Tau. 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 Kwa sei ndiri kuona muprofita pamberi penyu? Ndiye akandiprofita nezvatau. Akati chii? Akanditi uchasangana nemukomana anotengesa maperfume anonzi Tau. Mude anokuroora. Mude anokuroora. Mangwana acho ndichienda kumatakshop ndakasangana nemukomana aitengesa maperfume. Mukomana yakati ndonzi Tau, ndopatikabva tatanga kudanana. Muda kuti makatanga kudanana here kwa ndo pamakabva maenda kunoraramisa? Makararira kupi? Kumba kwangu. Same day service. Uri kuziva here kuti une nhumbu? Chokwadi Prophet. Nyaya ingoripo ndeyekuti wakatambwa. Uyu muprofita uyu unomuziva here kwando kudhumana naye murodi? Ndakasangana naye murodi. Vangu kuti uchasangana anonzi Tau anotengesa maperfume. Yeah, iwe ndobva wasangana na Tau anotengesa maperfume. Yeah, ichokwadi. Ndobva watokurumidza kuti akanzi ndimude ndinoroora. Ndokuenda naye kumba kwako ndokuvata naye. Yeah. Ndo inonzi hit and run mwanangu. Tau is nowhere to be found. He will not be found because his name is not even Tau. Nemiwa vasikana muchinyanya kai. Mukangonzi murodi umo ndiri kuprofita. Don't believe everything that you... Are you understanding what I'm saying? Tova loketera Tau here? Toita kuti vaone Tau here? Kuti vazoita sei? Atore nhumbu yake aende nayo kupi? Chandinoda kukubatsira ndechekuti mwanangu vana ava kubva kuna akakuprofita aitozivana na Tau. Ndokukurongera nekuziva kuti hai wewe unotenda mune zvekurota rota. Ndibatsirei baba. Ndibatsirei iwo. Uri mwana mudiki ndiri kuoneswa ino wakambobudirwa nemudzimu. Chokwadi. Pachikoro gogo ndokubva vasvika ipapo. Ndotenda ichokwadi. Saka unotenda muzvinhu zvemweya mweyazvi. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka ndikusanganise nechikomana. Ndotenda baba. Ndibatsirei iwo. Ndibatsirei Prophet. But I'm going to prove it to you that that man is not good for you. He is a bad person. Even if you see him, ndochaziva kuti dozoite naye. Chokwadi. But Tau, ndo maitiro ake. Anorova hit and run.